Mamuziga ere mwana akatora moyo wangu. Reka ndiite vanhu vakuzive ndipe intro. Reka ndiite vanhu vakuone semuke vaone kuti uri sha kuona mzukuru akazita kangoita kunge wifi vanhu vese vangomutera kuone kakanzati kagaza kaka ukuona akangoita shutdown geto rese ndiye akabata sha kachatomboda kana sauti chakaona vanhu chiri kugonere chirudzi kakauye kana utaure shona but kuona ini ndine linkman ndine nchitakayo wona chiboka ngomudzo negwalanga kausati kokoko wakakwira ndege 1.1 million gashiyachi nascafman kaona kagani iwe auziye shona ungaiziya kudhara ndokuforondera mwana apo kuona chi apa kutonge chikapu chemwana mudiki ona wewe anobata apa chete chapana so iniona na Putin vape vakapfeka ningirikini dzembuka apana chakona ndakakoda angu Martha sati mbeko tishona ukete ndindokete yo sasasi mwana ka special Martha siko mwana bore mpezo ngapa Russia barangari China ni Nigeria si sure ni mumurese ni mumurese anzi ndi how you doing Martha? What's up? What's poppin'? Ndamudzo rongo ri kuchina kai mudzo Tlishintlata tshitishla anzi zoniyo sazofunga zvokuenda neni kuchicken ini handitye huku dzine kastep kanondibowa dzekuzimbabwe tinongofamba kastep kanondibowa chi saka mari yehuku anopa inini ndozoona ndopuwa mari saka ndomudzoti anzi mbokuenda kuna gasi anzi gasi chinhu chaingoti nhuhira tiri kuchina chichisi saka uona kubika nemoto iwo achikuona iwo uchifuridza moto wakadai ameno ngavaroa saka ameno ada ungoona kuti iwo saka hapana muchune kauda gwalanga inongoonora anzi nemari anzi mari hangatangire kupaiwa nditangane kupai ndinoti nindinamintrodusa kwauri kasaka pana anzi do you have money anzi bada ndiri kuchina mari idzi taingoti munhu wese watingeta kuona achingofamba musirita nesele inenge yakutendeka ukamboona anonzi magati ekuzimbabwe anzi ndoona kuridzira kungeosha ine ndichangopiwa gwalanga ndozongokuona kuhapana ayo hapana iwe ukuona chii unongobhenefisa mbereka ungoenda naye chiselasi chichipaipe ungomunyepera kuti uri kunhingika ona kunhingika obva ungomuri watoko saka she's saying it's okay. It's okay, yeah. She's lucky to have a guy like me because I don't speak Shona. I'm all from around. Actually, money's not a problem. As long as she loves me, I love her too. I mean, I like her. She's okay. She's cool. Okay. So in Chinese, what do you say when I should bounce? Side. Come on, chavona chi munhu yandonzwa shona zviitisasa vakinzo varapana ndokwamuri wagwalanga anonzi cheno wana chenhamo angari kuchaina nezuro but hapana aina
akadzipota kwalanga rumurova chivezi anongotamba imwe lula chano ringokwana isusu yarusaraziva achasara achiswaipa nechitupa darova kwalanga waize boka international ndibeke kasanduke pasi presa vingi Maone kuti uri hach ndodada newe Semuka maone kuti ndine touch ndodada newe Uri poko shokodo mamwe manzwane kodo Uri poko shokodo mamwe manzwane kodo